my channel. It's Bombshell Television. Mushoma latest musho zviri kupisa nyaya ndaya nayo inyaya inosirisa yemapurisa ekwamutare akakanda spike pakombi pakafa vanhu 4 pakaipa. Ndisati ndaexplaina zvakawanda. Kana uri munyowani vanapa tinokuchingamidza nemufaro pamushoma latest Bombshell Television. Usakanganwa kuita se kusubscribe, also like, share and comment our videos. Kuti wazvoonawo sei pavidhio pane umbowo wandada kukuratidzai pavidhio iri. Umbowo ndinawo hwevidhio mapurisa achitobatwa achiratidza kuti pane zvanga zvaitika, but hey, inyaya inosiririsa mana. Toziva kuti makombi ari kurambidzwa, but zvekuzokonzeresa rufu rwevanhu pakusungwa kwekombi pakaipa. Toziva zvedu iko zvakagara zviriko, but this time zvazorwadzisa because video racho ndinaro. Da kuti ndikuratidzei ndobva makomenda kuti wazvoonawo sei, chii chinofanira kuitika, mutongo uripo unofanira kuitwa sei kune vanhu mapurisa akonzeresa rufu rwevanhu 4 heraumana. Saka nyaya yemaitikira yaita hanzi kombi yange yada kutizochi, mapurisa akakuda kutiza nemari because mari vanenge vachitorova kana vasunga kombi, ende makombi zveshuwa paHarare haisi kudiwa, kombi haisi kudiwa, saka paroad kombi haisi kudiwa. Saka zvoitika ndezvekuti mukutiza moya ndofunga pakandwa spike mukomanazo mota yanga ichimhanya zvakanyanya, ndobva yazokonzeresa tsaona ikuuraya vanhu 4. Zvinosiririsa. Saka vidhio randinaro umbowo wandinaro asiya bhuku rake, bhuku rekunyepa menyorwa chiko imomunhu hapana mugara murega munhu hapana cheihona hatisingamboverekeki ngaona nhake wadi watorawo nindizvo sha mafoni nemari yochengeta bhozi pakowanda vanhu mafoni nemari yochengeta uraisi vanhu kuda mari yekundohamba kwako nemhuri yako uraisa vanhu muri bwazani mimi muri bwazani mimi FJ munati wanzira imimi muchitora mari FJ bibi meshe handipori navana vadodya mese mapurisa munotora mari yemauraisa vanhu muchitora mari yekuisa mumwe mako imimi mamu kwa spike yakandwa nani spike yakandwa nani musati kupi spike yakandwa nani adina chandoda kuzwa adina chandoda kuzwa ndofunga maona umbowo hwevidhio mapurisa acho haakwaende vanhu vanga vajamuka because ndofunga vanga vapinda mukamota here kana kuti chichi, but havaburiswa vanhu vajamuka kati hazviite hamungatize inyaya yenyu. Saka ipapo apa manje chatopandukira mapurisa aya because vanhu vakajamuka zvisingaite. Saka ndozvananga nazvo muzuva ranhasi. The voice is now yours in the comment section kuti mazoona sei uye makuita sei, muri kuzvitambira sei inyaya inosiririsa. Tongoti rest in peace kune vaita se vatisiya ivavo 4. Tongoti rest in peace. Just comment rest in peace mucomment section. Thank you.